mvura zvainaya kudai matenga aturuka hino amweni ari kudzibvunza kuti tochisima here handizvopiba chimbo yemai munase kufunda nekugutsikana kuti yauya zvemene here vana muzvinafundo vanoona nezvemaemero ekubanza vanoti hai gore rineri nemvura yakanaka maningi asi kuti murimi uziye mukuwo wekukande mbeu pashi tarisai marengeji kana kuteerera redhiyo netv ipapo munopawa masoko ekuti muzive kuti nguva yedu yakamira zvakadini apa tinokurudzira kuti muyaye ndau yekuti nzvimbo yenyumimi kwamunenge muri kwainaya yatinoti effective rainfall here effective rainfall imvura inodarika 30 millimeters mazuva matatu yona iyoyo ndiyo inoita kuti mbeu dzedu dzimere zvakanaka dzisingaputi iri pashi ngaticherechedze kuti mvura inonaya kunyanga kuchirinda nechimanimani yakasiyana nemvura inonaya kunyenyadzi nekwamusani kana kuti kwachecheche chaiko chaiko saka ngatidibanise masoro tipanane mazano akafana nepfungu dzaitwasa kuongororwa kwevhu nekumema minda zvinezvi batai mabhiro nemapepa muone kuti zviro zveshe zvekunge tichizoshandisa pakurima zviripo here apa totarisa zviro zvakaita semageja mbeu mafotereza nemitombo yekuuraya zvimbuyu zvakaita se4armworm kana zvichinga zvazouya zano pangwaonerako eya asi zvikomo zvinotambidzana mhute tatenda.